Rastaman party. Chalice we both. Chalice we both. Roots and Chalice. Chalice we both. Chalice we. Eh, Faram. Boy, Bho zvekuti mapeti. Yes, I am. In a Rastaman party. Chalice we both. Tarisiro ma toothpick kaiwo. Iri bho. Usati achakupera munozotaura kana sauti dzapera ndo pamunozoda kuzotenga sauti makubika muriwo manje this time munorunga uku Ana putina na sisi tinoda rudo nekunzwirana tsitsi tisatengesane Ya, unondisaiza zveshuwa tonyaradza Sadza ndarova kare haa. Unozviziva wani. toita yatinoita hatimishi Ana putina na sisi tinoda rudo nekunzwirana tsitsi tisatengesane semari nezviwitsi Mafuketi. yesa Kune zuro waitukwa namhomuzi hanzi chipo. unomuziva muchembero wako anomupachura moto ka Yaiona mhomuzi munogara makanetsana hanzi chicha chaitika. embudzi yavo mbudzi yavo ndakazonotora kafoni ona ndikunotora foni ka ndikuti ndikandirochi ndimbokandiro mwana ka mafotos aiziva Tengesane semari pandakabva ndanosvikirwa namadhura akaapuka baba hayi apuka Wanga watichikwa wanga vada kutumira mafoto kupi? ndada kusendera kabhebho angu uya uya kana wakudhibha here wekubramfontein Wawada mutumira pai. ndada kusendera kufacebook Oh! ndikatimboshandisa muchembera atifanira kuzoonekera kuti Ya taura. Asi zvacho kuisa. Uraiti mhani iwe zvepafacebook zvakutaura ini nditori nemufesi wangu wanda kutumira kuti mafoto pafacebook. Zvinoitwa sei ko ndikutadza zvinoita sei? Ah, ukangana tiswa namakanika Eh, ukangana tiswe vanhu vacho tora foni handiti. Eh, tora ndikuitisa pano rwangu Alright, mira ndiuye naye. unombonditiswa Uri bho. Ana putina na sisi tinoda rudo nekunzwirana tsitsi Foni yauya foni. Fast fast dauma ndatotumira. watodaita sei udakutumira mafotos Eh, pafacebook. alright alright and unoenda pamasettings ka wobva waenda pakanzi search apa wobva wauya pakanzi factory reset apa andikupaona Eh, wobva wauya pakanzi panapa eh, data reset ka andikuona ifacebook iri apa eh, ifacebook ka eh. ikai wobva wauya panapa ka wobva wangoti reset Bho chete chete. Ana putina na sisi tinoda rudo nekunzwirana tsitsi tisatengesane semari nezviwitsi chii Mafuta angu ese hamusina umu hamuna kana chinhu umu. sei futi Zvondiudzo ndiite ka hapana chandiri kutomboona kana musina chinhu umu. aiwa atobuda atoenda kufacebook Just like that. ndatomatumira kufacebook abuda aenda matsotsi ahagiranekani wamaona Hapana zvawaita mufoni yangu iwewe umu. aiwa unosvika umwe mwaka wajuni uchimatsvaka unomawana mira fukati iwe unondisaidza zvekusvikira pakundisira sadza hwani tinoda rudo nekunzwirana tsitsi tisatengesane semari nezviwitsi tonyaradzana semarwadzo nepiritsi.